Guys, nhasi ndoda kumbokuudzai nezvechimwe chinhu. Guys, chinhu ichi hachitauri. Chinhu ichi hachina kana muromo. Chinhu ichi chinhu chekuti ukachisiya ukachigadzika apa. Chero ukaenda kwauri kuenda, kana ukabva ukaenda kuBotswana kana kuSouth Africa ukadzoka kuZimbabwe, unowana chinhu chiri paposition ichocho icho. But chinhu ichocho chiri very dangerous. Hachimuvi, hachite sei. Chinge chingori panzvimbo, but it's a very dangerous thing. Chinhu ichocho chaparadza vanhu vakawanda. Chaparadza mafamilies akawanda, chaparadza marelationships akawanda, chaparadza dzimba dzakawanda. Chinhu ichi ndechekuti kana ukatadza kuzvikontrola wega, unotopesera kuti upenyu hwako uri kukwira mugomba, upenyu hwako uri kukwira mubridge. Vamwe vachiita direction, iwe hauiti direction nekuda kwechinhu ichi. Unenge uchingori munhu akamira panzvimbo 1. Instead yekuti uwanewo kana senti, iwe ndounenge uchitoburitsa mari nekuda kwechinhu ichi. Chinhu chakaipa zvekutoti right now mafamilies mumba chamwe hamuchisina kana bond. Mafamilies chemu mumba chakwazitorana zvakanaka. Hamusina nekuda kwechinhu ichochi chaparadza zvinhu zvakawanda chinhu ichi. Chinhu ichi chinonzi foni. Chakanaka chakaipa. Asi ini ndinoti chawandira kusaidi kuti vanhu hatichagoni kuchishandisa. Saka chaita sokuti chaipa chinhu ichi. Foni yaparadza dzimba. Guys, mafoni aparadza marelationships. Mafoni aparadza zvakawanda vanhu mukati muupenyu hwedu zvekurarama. Murume nemukadzi mumba vanenge vakafuratirana nekuda kwefoni. Umwe akafuratira kumwe akafuratira ku. Mumba umu vanoenda kubed na8. But they sleep at 1. Pasina ari kutaura nemumwe. Umwe akabata foni yake, umwe akabata foni yake, umwe akafuratira akatarisa uku, umwe akafuratira, umwe nomwe ari kugigla ari pafoni yake. Ifoni ishi kune emirate couple. Vachasvika pakubatwa nehope, munhu ozongobatwa nehope akabata foni yake ongoidonedza pasi orara. That is creating a rift between a man and a husband. Because kazhinji kacho murume nemukadzi mumba vanobatanidzwa nebonde. Sex inoita kuti zvinhu mumba mavo varambe vachigrowa like that bond rambe richikura. But nowadays, most marriages, most relationship hamusisina sex nekuda kwefoni ishi. Hakusisina. Because time inovata uyu anenge akavata. Kana kuti baba vanoenda kunovata. Votofana kurira bhurugwa vokurira penti vomirira mukadzi. Mukadzi achauya kuzovata na1. Baba chatanga vakamirira mukadzi. Votoona tenza chaya 11, 12, 1. Mukadzi asi kuuya ari pafoni. Ari kutya kuti akaenda kunovata makuhwa anomudarika. Chine addict chinhu chinonzi foni ichi. Chine addiction, sorry. Chine addiction chinhu chinonzi foni. Unopesa wave an addict, a phone addict. Nekuda kwefoni ishi. Baba vanosvika pakurara vasina kuita zvanofanira kuti vaite mumba, vasina kupiwa maconjugal rights avo nenyaya yekuti mai vari pafoni vari kutya kuti ndikanorara ndinodarikwa nemakuhwa. Vomuka makuseni, time yekuti baba makuseni vati amai uyai timboti chimutsa nemapfiwa, amai vari kuti ndakaneta. Nokuti vaneta zvishuwa vanga vachitenderera mastreets, vanga vachifamba mastreets vachitsvaga makuhwa neifoni. Ndo denominator yacho inenge ichitenderedzana vanhu. Vanhu vasanganiswa nefoni, vanhu vaputswa nefoni. Vamwe, to some people, phone, it has brought good things to them. It has brought businesses to them. It has brought money to them. It has brought zvinhu zvakanaka. Yakavasanganisa nevanhu paupenyu vakaita zvinhu zvakanaka nekuda kwefoni. Asi vazhinji vedu 98% yevazhinji, we are now distracted people because of the cell phone. Phone yakagadzirwa nemunhu. A very intelligent somebody akagadzira phone ishi. Akati phone idzi vanoshandisai kuti zvitiitire nyore patechnology pakutaura pama-internet and stuff. But I feel like we don't know how to use the cell phone. Tiri kuwandira ku-negative side refone. Ndoka tiri kuwandira. Tikada kubvunzana chokwadi kuti iwe pachezvako right now wakanitasawo zvibvunze. And when last did you go pa-internet kuti nichambonosearcha research yechinhu chakati nefoni yangu? You don't have time to research. Kana uri kuenda kunogoogle, kushandisa Google, uri kunogoogle kuti who is Ningi's husband, which school is this, who is Ningi's wife. That's only what you go to Google about. Hauna poka about Google kuti what is the best product that is on the market these days? What can I sell to get money at the end of the day? No. It's about kutsvaga zvinhu zvemakuhwa zvisingakupi sadza zvisinei newe. Zvinhu zvevanhu kuti vanhu vari kuita sei, vari kudini zvisinei newe, zvisingakupi kana sendi. Now, phone ndiri kudzokera pama relationships, pandati phone yaputsa ma marriages.
baba vachamuka vhiki rinopera dhagu vachita izvi, mai vachiya kuzovata late because kumakuhwa kunonakidza. Saka munhu wese anenge achida ndikangovata chete 2 minutes kudai so ndinodarikwa handidi kuona chimunya. Saka naizvozvo mumba musisina mufaro. Mumba kuti mumbogara pasi muplane semurume nemukadzi kuti naye amai, saka imimi 2 cents amuri kuenda netiza ndiri kuenda naye, saka toita sei kuti tikwanise kuti toita chii vana vasina nguva, because they are always glued to their phones. Either mukadzi ari glued to the phone, the husband is glued to the phone, or they are both glued to the phones. Amusisina kuronga mumba. Varume vakawanda right now vari kudya zvikafu zvisina kuibva mumba. Vari kudya zvikafu zvakatsva mudzimba nekuti munhu anenge ari pafoni. Munhu ari pafoni kudai so poto inosvika pakutsva asingainzwi kana kunhuhwa kana kuiona kuti poto yakunhuhwa nekuti anenge akabata pafoni. Anenge achingosika achingotaura ari ega pafoni. Ukasvika mumba zvatapukira kuvana. Ukasvika kumba dziri kuma 6-7 vanhu vakagara vapedza kudya dina. Mai vakagara pa vakabata foni. Mwana akagara pa akabata foni. Baba vakagara pa akabata foni. It becomes something that is now dominating in the family kuti munhu wese ave nefoni yake. Come on guys, if you are not careful, mafoni aparadza dzimba. Mafoni aputsa relationship. Mukomana nemusikana, mukomana ari kuAmerica uko, ane musikana wake ari kuSouth Africa. Each and every time ari kuona musikana ari pa online, foni iri pa online, asi havasi kutaura vese. Chii chiri kuitika macomments chaiwo ane mukomana wake uko, unongoti rega ndikomendewo semunhu, mukomana unodhumana necomment yako. Obvati ndiwe here wanyora apa. Apa iwe wangoita unyorawo mukuti fara. Foni iri kuputsanisa vanhu vadikani. Ndatimboyeuchidzana kuti guys chinonzi fonika chinhu chekuti we can control ourselves. Chinhu chakagadzirwa nemunhu. Chinhu chakagadzirwa nemunhu achitadza kuti chianze upenyu hwedu hwamira because wamboisawo foni yako the whole day kana 3 days 2 days chako usina kumbobata foni yako. Kutoilet munhu anoenda nefoni akabata foni. Kupinda mutoilet kunogara patoilet seat akabata foni achiscrolla kuti ningasari. Pai pese munhu anenge achingori nefoni. Nesuwo chembere nadzo foni pai pamasocial media pai zvatakuita foni yativisa pamwe pasiripo foni tese. Asi ndiri kungoti vadikani ngatitei tichirangarira kuti you have time to bond with your people kumba. You have time to bond with your children kumba. Imboitai time yekupa baba maconjugal rights avo kumba nemi mai baba ipaiwo mai maconjugal rights avo. Handichika regai kuita kuti mumba makutongwa necellphone, because the next thing you are pushing the wife away, you are pushing your husband away. Achaenda kune mumwe achiri kugona kushandisa foni anozoti baba wakapinda foni inodzimwa yoisa uko ndomboisa makumbo angu pamusoro pababa, baba wamboisa makumbo awo pamusoro pemakumbo angu ndichikwiza makumbo angu. Mumba hamusina romance, mumba hamusina love. Vanhu havachakwanisi kana kumasejana zvakaita kudhara nenyaya yefoni, because anenge kumaseja munhu kuchisiya foni. Kukwenyana musana ndikwenyewo musana uko munhu anotokwenyana haachada kunyanya negokora because sura rake rinenge richingori kufoni. Ngatidzorei vasikana, ngatizvidzorei. You don't want to be an addict to a cell phone. Cell phone yacho iri kutikunzira zvinhu zvakanaka beta. It's turning us into monsters. Cell phones has turned us into zombies. We no longer know ourselves. Kana riri guwa rinoitwa pafoni harina chembere, harina kuti chi guwa. Kana chiri chii zvakaipa zvese hatichanyara, hatichina nyadzi, hatichina takabviswa chinonyara chiya nekuda kwefoni. Zvimwe zvacho ngatite chizvidzora tega kuti foni iyi inogona kutikanganisa kuti tichita pamwe panhu pasiripo. Vazhinji venyu hamusi zvamuri zvasisi zvamuri. Hamuna kukura makadai so. Even be it character wise cheko hamuna kukura makadai. Makakura muri vamwe vanhu chaivo vanoto vave neunhu waitorekomendwa. But right now if you look at yourself, you have turned into a small devil. You have turned into a small Lucifer because of cell phone. You don't care anymore what you do. You don't care anymore what you say. My feelings, wakatotsva fuse yema feelings. Because hauchina basa nazvo as long as wakanda nekuda kwefoni. Ifoni kai kungoti wakandinzi ndakapfeka pa cell phone. Guys, let's have time to bond. Kana uine phone yako, let your cell phone helps you to get 2 pounds. Let your cell phone helps you to get 10 rand, 20 rand, 50 rand. Kuti kunopocha wifi yepa next door, kuti ufollow guwa, kuti ufollow nyaya dzisina basa, nyaya dzevanhu, ndiani asina nyaya dzake. Mazuva guwa richiri fashion inoti ndine nyaya dzako guwa. Totaura tega nyaya dzedu. Be very careful of cell phone vadikani. Hatisi kurwa tikungori maindana guys.